handidi zvemari. I'm not interested in your money. Chipo chemweya hachitengeswe. You don't sell Asi spiritual gifts, musi but weSunday on Sunday, ndiri kuuya I'm coming ndokuudzai zviri muhomwe menyu. and I'll tell you. Yes, that is Prophet Makandiwa. Anzi Sunday ndo vakuya kunokuratidzai imimi zviri muhomwe menyu. Yes, zviri muhomwe menyu. Since makatadza kuvaratidza zviri muhomwe mavo musi weSunday, ivo ndo vakuya next Sunday kuzokuratidzai zviri muhomwe menyu. Right? Handiti imimi makatiza kuchechi, isu takazosara kuchechi takaenderera mberi nesemoni tikazonzwa zvavakataura, ndo pakataurika zvekuti Sunday vari kuuya kuno kuratidzai zviri muhomwe menyu. Ende vakaenderera mberi vakataura zvese zvezve zvekunzi hanzi kana uchiti unoona iwewe, uchiti unoona asi hausi kuda kuuya kuchechi kwaMakandiwa, uri kuti iwewe unotsipikwa, isusu tisu takuya kwako tokuitira zvatinoita nevakomana vemakameras, more like toya totora tichishuta uchiita zvinhu zvako iwewe. Tobva taita zvese since uchiti kuchechi kwedu unotsipikwa. Asi this time challenge iyi haichaziye kungoona, challenge yekuti wakufanirwa kuona. Kana uchinge waona iwewe chauri kuona, kunyanya vaya vanozviti vanodzura vaya ivava hanzi challenge yenyu is on, taanayo. Asi kuti challenge iyi ndimi mako vainvita kwenyu ikoko Prophet Makandiwa. Yes, zviri musemoni iyoyo yani zuro iyoyo yeSunday iyoyo zvakazongoramba zvoenda mberi ndo pakataurwa izvozvo. Saka before I play you the next video rechallenge yakasetwa iri kunzi iyo mari yadhikrizwa, yadzikiswa nezvinangwa